Mushure mekuenda kuDubai pane vanhu vakatanga kutumira mbinga dzamaitete messages vachikumbira kubhadharwa rent nezvimwe zvakadaro, asi maitete havana kufara nazvo. She just addressed the issue uko Tom Jones felt as if zvanga zvakananga iye achibva angopindurana navo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinhu zvinonyadzisa zviri kuitika mumastreets. Vanhu vanzwa nekubhuliwa nenyaya yemasters. Iri bitterness family yakangotanga nenyaya yemasters iko zvino idzangova hoho. Asi maitete vari kuti ini ndaneta nekuti zita rangu riri kushandiswa kuvanhu kuti vakumbire masters. Pane vanhu vanobatsirana namaitete uye vakaita kuti maitete vaende kuDubai ivavo vazoburitsawo mamachats evanhu vari kuvavinga kuinbox vachikumbira kubatsirwa. Saka maitete vangodecida mushure mekunge vataurirwa nembinga dzavo kuti pane vanhu vari kuramba vachiuya vachikumbira help uye vachishandisa zita rekuti Cat Family. Maitete vabva vangoti beta vachingoadresa munhu wese, havana kutaura zita. Asi Tom Jones abva angofila ega kuti zvaari kuita hazvisirizvo. Uye naDoreen Masomera maitete vataura to everyone who belong to Cat Family, vakati ivo vedu weka, inini ndangomirira kuuya kwaJesu kwechipiri, handichadi kuramba ndichitukana nevanhu. Ndiri parodhi yangu yekugadzirira repentance album rangu rinongofananawo pamwe chete zvidaingoitwa naBaba Harare. Chandisiri kuda ndechekuramba ndiri Ijipita, ini ndakuda kuenda kuKenani. Asi vanhu vari kuteka advantage of using zita rangu kuti vaite mari. Vari kuti kazhinji kacho ndechekuti vanhu ava tine history yavo kumashure uko vachinyatsoratidza kuti maitete havavadi. Ende pane inbox messages screenshot ari kuti kana vanhu vataura vakarongana paside zviri kutogwa mascreenshots zvotumigwa kuna maitete. Saka maitete vari kuti ini ndiri kuziva the people that are for me and people that are just for me for the sake of using me to get money. So zvese zvaingova pachena guys. Doreen Masomera nguva yese aingova weku bitterness family, not even bitterness but something like that. She did not like maitete and mapost akawanda akaita achivadhisa, but all of a sudden nekuti pacreatwa bitterness family sisi vake vari kurwa namaitete and she wants to spite her, then she turned akatanga kusapota maitete. Kukaitwa fundraising yakaitiwa kukareizirwa Dimple Boy mari, this and that. So vari kungotaura ivo, no names mentioned. Maitete vataura semunhu mukuru vakati vanhu ngavaregedze kuda kushandisa zita rangu nekuti Cat Family kuti vawane mari. If you are here paFacebook muchitsvaga mari, itai musingandipinzi munyaya dzenyu. Please do not try to buy love. Vedu way havasi political party, vati ivo havadi kukampenirwa zvachose. Page ravo harisi kuita masters ende vati ivo havana basa nazvo, ndosaka vachimanya vachihodha vachishanda nesimba. Kazhinji kacho vari kuti vanhu ava vatori vana Judas chaivo. Yes, vari kumanya vamwe vachipusha album launch this and that, but deep down vari kuzviitira for masters nekuti vakabaya live vachitaura zita ramaitete vachitaura kuti Cat Family this and that, vanoswera vawana masters. But ivo havo vati nyaya yekuti ninge ari kuwana masters havana basa nazvo because business. But anyway, ita ukuru wako wega, usade kushandisa zita risiri rako. Then va encourage zvakare ma upcoming essay aya kuti please find a job. Zvinhu zveFacebook izvi one day zvinoita mangwana zvinogona kungomuka zvakavhara, but kana usiri kushanda zvinobva zvaita kuti urambe uchida kucreata nyaya dzisipo, pamwe pacho ndopaunozosvika kurijuswa kusvika wakukumbira mari. Vatotaura vakati vedu isusu titoriwo nemanidzi edu ende hatidi kuti tirambewo tichibhadhara vanhu vanozvidza ivo Cat Family. Vati ivo zvakare havagone, havatenge anyone's help because havana board member, vatoriwo one man show vakatodaro. Vatiwo vane maidols avanototevera asi havakumbiri mari uye havakumbiri kudiwa ikoko. Vari kungoencourage zvakare kuti vanhu ngavave nerudo rwechokwadi. Please don't use people, musave vatengesi.
havana secretary, havana spokesperson. Chikuru kuda kuenda kudenga. Vati ivo zvakare vese vari kuuya kumainbox kwavo, chiregai kuramba muchiita sekudaro because munouya nedrama nemascreenshot nemacalls nezvimwe zvese zvakangodaro daro. But maititi vari kuti ivo she is not going to respond to any trolls because she was actually losing the plot, and vakazopedzisira vapinda muna taisireva nenyaya yekuda kufadza vanhu pafacebook. So vari kuti ivo aiwa ivo havachade kuramba vachirarama upenyu hwakadaro. Regai kukumbira mari dzevanhu kuinbox. Vataura zvakare vakati pavanhu vakavaendesa kuDubai pane vanhu vaburitsa information yekuti pane vamwe vanozvidza ivo maspokesperson nemasecretary eCat Family vatumira mamessages vachikumbira mari. Vedway vamwe vari kuti havachadi chero kutumira mastars because the moment their names appear vari kubva vatopinziwa pabhizi nevanhu ava. Vanhu havanobva vavaindira kumainbox kwavo votanga kuvakumbira renti votanga kudaro. Maititi vari kuti what if they are ritualists vedway, munoswera mapinziwa muna taisireva. Please stop begging zvachose. So ndo zvavangotaurawo, havana kutaura any zita, vangoadresa Cat Family yose. Asi Tom Jones naDoreen Masomera vabva vangorwadziwa. Doreen alikisa machats akawanda akaitika pakati pake naEdith Chibamu. Edith achiofa kuti ari kuda kumubatsira kuchengeta vana. Tichazvitaura pavhidhiyo redu rinotevera. Zvese zvataurwa naDoreen achiburitsa kuti iye Edith akamuofa kuti amutsvagire musikana webasa kuti adzokere kubasa, uye since aine vana 4, 2 vasiri vemurume wake then Dimple Boy neichi chidiki zvakuita difficult nekuti haasisina vekusiyira vana achienda kunotsvaka basa. Since baba vachiconcentrata nevamwe 2 anofilawo kuti ari kuvaremedza. Ukuwo Tom Joneswo abva aita live akati vedweka isusu titori important kwamuri maitete, tikabvisa support yedu munosara mega pano. Kangani katisingarari mudzimba dzatinobhadhara rent tichitya tine maronda akawanda atakapiwa nekusapota Cat Family, but you do not see that and hamuoni support yedu say anything. Tatonetawo nekuitirwa malive ende pese tinotombonyarara tichingosapota dream renyu. Isuwo tichazotangawo rini kubuilda mapages edu necontent yedu iri personal. We thought we were family. Handizivi mbinga yemunhu, ndo mashoko aTom Jones aya. And vese vanoti ndiri mbinga yanhingi, please do not support me because of my titi itai zvinhu zvenyu mega. And inini mukaramba muchindipusha ndinopushika, ndo mashoko aTom Jones. Kana wakateeresa nyaya iyi maititi havana kutaura mazita. Guys, tinogara kutaura pano kuti mazita haana kutaurwa, but Tom Jones anoziva hake kuti akakanganisa. His reaction showed kuti ane zvaanoziva. Vanhu vari kubvunza kuti was he asked to stand with Feli? He was just making money like everyone else. It was just business. Let's move on to on. It was tough for her to trust you because you once attacked her in the past. How can such a person be trusted? We love you all masocialites edu. Zvinongoreva kuti mbinga ndodzi sisiri kuda kukumbirwa mari. Kati mahamu vangazive sei kuti waenda kuinbox kwevanhu, bvisa gumbo racho tione. Murume wepiko anoda kuita zvinhu zvisina basa pasocial media achikona kunosumudza zvidhina uko. Ndo zviri kubvawo kumanetizens vachiti tsvaga basa Tom Jones, pane kuramba uchiuya pano uchitaura zvinhu zvisina basa rese pasocial media. Dei warega vakadzi vaitawo zvinhu zviri feminine pane kuti murume mukuru aite page rekurana guhwa. Chii chakadaro chinenge ngozi. Vedway guys, so ndizvo kuitika mastreets. We will keep you updated ne machats aDoreen naChibamu.